Pane nyaya yakachifamba ichitenderawo mastreets, vanhu vachifamba vachitaura mashure kuti aiwa mukomana anonzi General VP Chiwenga ati ane time tisingavaoni, panga pamamedia address kana panenge pachilonchiwa anything nethe regime kana nemutungamiri wenyika zvinguva tongomuona ari ega, but ivo VP vanenge vasingabatikiri vasingaoneki, vanhu vachikumuna chii chiri kumboitika. Vamwe vafambisa mashuku ekuti asi general vakarowa pasi kai kazi havasi kuripota for work. Pane mashoko anongobuda achishuka vanhu achitauka nevakomana vepermanent secretary veministry of information and publicity. Sambina mashoko anobuda nyora kutaura muzara nhasi anogwa subscribe or like on the guide like tiona their post and post this post general and a delegation from the Confederation of India Industry paid a courtesy call on Vice President General Dr. CGDN Chiwenga at his Mutapa offices this morning. The delegation consists of business people drawn from the agro-processing, pharmaceuticals and ICT. Thomas Kwane posted my pictures at the event. Atuna kuti aiwa vanhu vakati aiwa hatichanzwisisi kuti zvii zvava kuitika, tichiona mapower struggles ari kuitika the ruling party. Takaona vakasangana vanhu vakatarisana nethis congress yavanoona kuti this conference yavari kuda kunoita iri kuonekwa kuti ine mapower struggles akanyanyisa. Vari kuuya chiti chii chiri kumboitika, asi mukomana uyu matomudismisa pamaduties ake here. Nezuro vanhu vakazongoshokeka vachiona mapictures aya achisafisa. Vamwe avari kuramba vataura mashuku vachiti mapictures aya ndenhema, mastreets muchikotakwa zvawanda. Vamwe vachibudisa madates musi wa16 vachiti this event was held on the 16th of October. Vanhu vangobudisa mapictures kuti vangoita as if everything is fine. Mashoko ari kubuda achitaurwa mastreets, vanhu vari kuona kuti aiwa zvinenge zvinokumira zvakanaka. We don't know kuti their position yakamira sei nekuripota kuroita general to his work. Tuze mafungiro enyu moti kudei pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.